kazwai muri yeZimbabwe chakachaya enda achimire kuchaya every time chinenge chichichaya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa chinonzi Another Level. Vazhinji vanotaurisa, Hanzi Neshamba unotaurisa usarambo chiwawata, saka ndakutya zvekutaurisa, ndangotaurawo mbichana. Panapa ndina vakuru vari panapa. Muri vakuru here kuti muri vadiki? Tiri vadiki. Ndine vadiki vari. Ndinoda kuti mumbondiimbirawo. Music. Okay. Aiwa pakana pa Neshamba. Kuti pataka ndikumhoreseri makadi. Tinofara isu. Makafamba nemunhu unosvika Paris Parinasi. Ndochenda nyopika zvakanyanya. Zandaimba. Kuti? Makafamba nemunhu ari pano. Kubva mudhaka. Chokwadi ichocho. Muri yeZimbabwe zviri kuedza kutaurwa navakuru vari panapa ndezvokuti takabva kure tese. Thank you. Takabva kure tese. Was. Ndichazotaura zvakawanda about. All right. Matipwetekanawo majokose achimwene. Matipwetekanawo majokose. Ndodaira njiri chiyavo. Inodairwa here? Aiwa, inorwa straight isina backing vocal. All right. Indirect. Thank you very much. Muri yeZimbabwe nhasi ndina mukoma Fred Manjalima vanozikanwa nevazhinji sakapfupi. Inyaya yekupfupika here chii? Tikati nyaya yekupfupika here. Ndifuna kudaro. Pamukupfupika. Andizivi. Asi kapfupi. Muri yeZimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Ndakupa mukana uno kuna mukoma akapfupi, hanzi kupfupika. Ndakuda kuvapa mukana timbonzwa nhoroondo yavo munhau dzearts industry. Semaziviro amunoita vazhinji vakatozonzwa zvemumhanzi manje. Asi pati kutaura kuti takatanga kuirana wazi wanga usati wamuchi music. Saka regedzai tivape mukana uno timbokurukura tinzwe kuti vakafamba sei kana kuti vari kufamba sei rwendo rwavo rwemuarts industry. Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu iro Fred Manjalima aka kapfupi. Kapfupi tisangitaura nenyaya kapfupi. Tutaura pana Fred Manjalima akaberekerwa ku Prazi ekuruwa painzi paBaba ndo kakaberekerwa Fred Manjalima. Ndokuzono kurira paPrazi nonzi paMara Farm. Chikoro kwakupindira kuRaymondero. Grade 1 up to 7. Ndifuna ndo pandakagumira. Uchinge baba na mai basa rapera paPrazi. Kuenda kuchikoro kwacho kwakutonetsa pana cherezi. Chakwasa kuendesa kuchikoro. Tabva ipapo mukora tifambe takagara paPrazi rinonzi paro. Baba wana basa. Mari yacho zvakare. Paro. Ndo pane Zimuri. Pane Zimuri. Painzi paro. Painzi paOrange. Pane Sakunda. Painzi paro ipapa. Riri Prazi chinojoinana nemabhuku. Vapinda basa ipapo takagarapo. Chikoro chibva charamba zvakaira because mari yacho yakasati kutikwanira. Ndikuti ndiende kuchikoro. Ndibva ndatopinda paro apa pairimwa chibagi. Baba wangu vari gati papo. Toita sei? Dzapfungwa dzangu idzi. Tiri paro ipapo. Ndo pandakaona kuti kurarama hakunetsi kana uchizviziva kuti da kurarama nekutsvaga. Ende nhamo inotuma zvakawanda. Ndatora badza rangu ndobva ndatopinda mumunda. Chibagi kutanga kutochera mbewa.
nika dzedze vanza nika dzedze dzakati tsarara dzedze kubata nika dzedze ndo basa randara kuita tichiti takadzipfura ndo dziyanika tozikanda ndimwe ati mhiripiri netusauti tinotengesa pabhauri pabhauri muri mabvuku bhanda zvadaro tagara basa rapera again baba vharenda unogara odhafara zvakaoma kurarama chokwadi ndakagara mumba imwe chete ndati kuri mu1 room namai nababa nevana mu1 room iyo zvakaoma kudaro baba achigadzira mabhasikoro paandaziva uchitengesa fodya nembeva gare upenyu hwati goshe zvakare patagara dzoka atanga kudya kuno kwekwera ndipo pandakasvika negwethi I think ndiri kuchikoro kuremondera ndachiita madhirama ndaita ndiri muprofiti chidaidai madhirama zvekuchikoro ndasvika kuno kuEpworth ndopandakanodhumana netimu rinoita munzvimbo ino tanobva nandoti right ndauyawo izvi ndenge ndoti zvino zvitigone izvi kandinomboti zamei vakomana ngatibatane tiwetasi imbondipewo mukana tese tingoshandawo tese tingotambawo tese ife taiti tikutamba dhirama racho taipo taite tikangoita panonzi padombo ramwari pamapuranga paipai kuti vanhu vachiseka vachiona iri sande vachinakirwa tichinakidzwa futi nazvo bose vanhu vainakidzwa isu tichinakidzwa tisingazivi kuti richave basa randave kurarama naro nhasi ikozvo zvino zvadaro taita maEpworth chirekta vataga mangu apiri ngatinange pakati town pai pane mukomana wapo pawaya uya I think wakanda unomuziva anonzi Wasu pawaya pamuna first pachesa paya first time patasvika ipapo art inorwadza tasvika tikataudza tasa ngoma yedu apa patati line apa takurova ngoma tichiimba kuti vanhu vamire vaungane vaone zvatiri kuita takapedza dzinenge 2-3 weeks tichiti tikaenda kunomira papepe vanhu vasingamire vachitipfuura chienda kubasa kwavo vachipfuura bhozi vanhu vanenge busy muna first taita kuti ngisevanzi vanhu kuti hamasititskidza kuti vanhu vasingazivi kuti aiwa vana ava vabva maartist vaona kuti aiwa tikaenda panzvimbo iyi tokuenderwa masenzi torakidza futi vanhu kuti aiwa tinokwanisa kuita madhirama aya tioniwo yanzi mbudzi kubarira pavanhu kunzi itandirwe imbwa zvamuna First Street so kusvikira muna First mweme vanhu vakuziva kuti vakomana ava vanenge vanoita zvinhu zvinenge zvisvino vakuchimirawo mwayo vanhu vakuchinonoka kumabasa nawo vakuziva kuti aiwa pane entertainment inochiburwa pana First pai vanhu palunch pakuti palunch yaigona kupfuura munhu achikapfuura nepfurudza nepari kunakidza neart iri street theatre tachovha muna First I think maonero angu mafungiro angu muna First Street zvakaoma kudaro takatonza dzinenge 15 years 10 temini pakukanisika kanganisise tiri muna First Street muyamya chikandirwa mari dzimongoita dzakukwana tichifamba netsoka kubva ikoko muna First mweme kuya kuEpworth netsoka zvaramba mvura ikanaya muchiita dhirama papai vanhu havachaungane nguva yacho iyoyo nekusina mari pasi yoda kudzokera kumba kumba kune vana vakuti baba vari kuya nechikafu basati baba havana mari yebhazi vari mutauni laki mvura yakanaya tazonodzinga kunikapondwa vaizonotenga mashawakepi echikadzi vaumira pakona bhozi vamwe vanenge vairi emergency mvura yanayo emergency otenza mashawakepi aya otoona mari yebhazi kwakuenda kumba zvakadaro
takafamba asi takatochema tikati no kuna mfusi mukoma wangu asemanjari mati mndani zvinhu zvaina ndachakwanisawo bitangu ndisiye ndichabudirira riniko ndichazikana riniko kuti ndoitawo zvemadhirama one second festival ziziva kuti ava vapana edu kukugweru kubruweyo kusouth africa kulondon nechipo ichi chichange vachachiziva sei zvana mukomano mwana mainga ndirutera here andi tinosona shuwa ndakanosiyana nazvo festival ndandoteera ndava nanosona pandakakura kangu kuna Chinoi Street. I remember ndakatomboya ti pandakatengeserwa perfume nemaboys aya yange yakaiswa weight yeah, thank you Mr. Jamba. Ndapatipa ipapayo. Tiri pasi papapena aya. Right, exactly. So, aya muchinenda kariro mene Jamba. Zadaro. Moyo ne Jamba papayo waita sei. Ndetika kugara pamushini. Ndenzoti no. Yatotiza vatasiya hembe. Yatosola dzavano dzidzi vatasiya. Zasira dzekumpedza namo. Masamashi pachini masamashedzi. Ndadzokera pona fest. Takutorwa ngoma. Buzi zvaingu nditi indo. Zvakanetsa kana mbache maitonetsa. Akuda basa kutamba ngoma muna fest. Achitedza kunosono. Vakoma. Chipo zvinhu zvaingu ndituma. Ende nanhasi ndikapinda padhirama papa kachonga kuti ndiudzirwe bozi ndokwanisa kuziva zvada kutaura pamberi apo ndichitaura zvimwe kuno kugadzisa switi ti pamberi apo ndichitaura kuno ndiri mukati mekuita se mekushutwa dhirama ini fetu padhirama ndikachita dhirama kwandiguma ndokukanganwa ndobuda pozi ndendadzokera kuka Fred Manjalima. So panenge ndafika zvimaedzi dzangu dzedze nendiri kapfupi ndopanenge pane musiyano wamene Jamba makambobona papa kapfupi uyo antu sei munhu amutana panapa ndi Fred Manjalima as normal but imwe zvide mboda kurasika mchana zvinoda kuwe zvitete kuuya vozodzokera pasi zvita normal. You see, asi iye uyeti yakadai soti ndingi nebhachi rakadambuka neu ya uyo haitisiza ndikuita para ya imhepo ya imhepo iyo rakauya sei zita roti kapfupi iroro mhepo yakabva kupi? Ini semaonera angu ndinganyeba siku ndinorondedzera kuti kapfupi zvakauya sei. Kapfupi izita yatakapana inapi tapinda team industry yeku iyo nonzi kapfupi iyo nonzi Piri saka ndotoda mazita tunongonakidza kuti vanhu va Pira stories dzarake anonzi Jeffrey Chikweseni saka Piri ndobaimba zoti api toindisonga yatazoimba echiti apiri vana bwera tenda kumarawi apiri yere yeye apiri ana bwera yere yeye apiri ana bwera tende kumarawi chinjira kunyengwa neruva muri mai song yayi so apiri ndati kapfupi ndipo patapana mazita aya kuti aingonifana kunakidza vanhu taita seti madhara something like that tachovha mafesi takazogaya zvangu no ndaona makore manje atadhonza tima First Street muri kukura kako iri kukura vanoda chikafu kudiwa shugo hai jasvikari ndiri muna First Street moyo wadzoka futi again tenezi autochembera ati do ndikadarika futi tenezi zapedza dzepana apa tichienda futi apa dza 20 to 30 years ndiri muna First Street riketsvage zvimwe zvekuti arts industry iti zvikanetsa again
tikaenda ku ZTV ndifuka awo vane chemba moziyo mazuva acho wakushuka chikubuda madrama ivo madrama draida tiriona vachidzawo tiona but ichipa kwatira chokwadi kuti ayo madrama acho munhu abuditsa sei reality sepati muri same age saiwe kafupi ungati baba iri kuna api zvakuona futi kupera paZTV sezvinei zvakazongurungawo futi ZTV ikoko futi again vana vedu avo ndopa makazvayenzi ngativatorere panzvimbo imwe chete street theatre kuti tinongoisa tepu apo semagaratagata pana matomumba uchitobuda apa unobuda pasina dhu apo asi mutori mumba yochinjwa seti matomovies uchibuda iyo stage inonetsa bozi uri kubuda mumba macho apa mupo ende ukapotsa pabuda napo ubuda nekumwe wapwanya dho asi dho racho aripo apa ndakutaura nakapfupi here kana ndakutaura ndichikutaura Fred zvinenge zvada kuuya pozi tikuona zvichiitika tashanzenzi miming kana pachirunga tionoti ikuti unotakura bot sakatakura bot munhu anokwanisa kuona kuti munhu akatakura bot bot yacho isipo inogadzika apa nondo ati yacho kana chamba unogadzika apa wotobatidza moto ugadzika poto yako mvura yatobhoira pasina poto yacho pasina ufu wacho asi munhu achiona antoona kuti parikubika sadza wotoona sadza rako wotopakura wopakura mapureta kuisa apo asipo potanga kutojiwa asipo so obuda panze ona pasipo obuda panze pachona apapo so ati ngomane chamba I think yagara ku drama yagara imiri mangu zvokuti let's say kuti andikutati pane poto ukadipa kuti wasapota apa wadipa unonodzika poto sapati pachata brain stage wake isina chainacho asi vanhu vachiona chi vachinakidza kuratidza talent ivoro tiri naro tinokwanisa kuti ndikatora piti kagadzika magetsi chaicho chitenda after takabva tanzi ZTV vadzoka again street tatopinda paTV muZimbabwe vatika play maprofita enema nyawaze yakapisa tarangarirwa munyika yekwedu kunobuda paZTV nepfenyuro yenyika ndimi kava mamutu madhara neshama ndimi akanyanya mwari watinzo mwari waniyacho ZTV yebuda theater yapinda yakutoektwa asi zvichigozha again ipapo face now yaenda kuvanhu munoziva kuti face yaenda kuvanhu uchifamba as a celebrity vanhu vachirungu vedu isusu mafans edu kubuda paTV kwekwe vanotora munhu kumukanda pachimwe chinhano obvoitwa munhu ane mari right uita munhu ane bag mukuona mani inoziva futi hondo again wazikanwa chichenjera kuti hauchakwanisa kufamba ukapinda mubhazi wakwirire bhazi mukupaona ningi marwadzi andi ati zita rauya harina mari kai wapindire mubhazi wakwira bhazi kuzikanwa zvakunoita manje unokwanisa kuchemera kuzikanwa wakuzikanwa namwari pane pamba unozodemba kuti dai ndanga ndisingazikanwa
mupanza chata kuzikana kwacho kotoshata futi watoshata futi puzi ausina security pakufamba paoneke pese uyo paoneke pese uyo ukada kuti siku nzonzi uda kunura kana kuti wabatwa uda kurasa mvura ukarasa mvura zvinonzi hii kaparasa mvura asi munhu asingazikamwe akarasa mvura po nonzi haiwa pananga chirasa mvura asi tiri vanhu vakafanana nevamwe takafanana asi huku chainobuda mutv mozere huku inobuda ine mari here huku saka asi indasiri mari inotozotowega kana zvitendera kuti dzinza rekwenyu makaberekwa muine mari zvimwe zvinoitika izvozvo iyo unotora chipo chacho chiramba changa kudaro asi uri munhu ane mbiri achifadza vanhu each and every day maona ndo mamiriro zvakaita muarts industry epatiri tati fambei mwatonaisanzi asi kushingirira kune pundudzo vamutukudzi vakadaro nekuzvininipisa akenyu kune pundudzo akasadaro chimoto so tapinda patv tarova magariro zviteta chifamba chipinda papa takatadza kupinda muzvikoro chienda apa talking about 21 years ago asi utachokwadi pazakatanga kuti zvaakuita tachokwadi vanechamba I'm a tailor the profession I can cut and design kucheka nekusona nekuaina kwacho nekuisa pahenga nekuisa pahwindo reshop suti chibuda izvi matiri South Africa ndindakazona okay apawa article so zvingava zvinorema asi tichasvika chete I still remember pamutukudzi chewa ndakazonza ndandikumbani mazuva chewa ndigara mumbani nefestival yangu pakaita se matoona kusviba mati kuora something like that dandi yakaita ndikugara majubek I think pamutukudzi popo pakabva zita boom I think maybe zvichinetsa kweso so inini maonero acho saka nelife yangu nenguva yandakatanga kusvika pari nhasi chinonyanyorifadza ndechekudai so it's not easy kuita 21 years consecutive 21 years uchizikamwa uchitozikamwa uchinzi uchiunganirwa navanhu but 21 kana 18 or 15 years uchiunganirwa navanhu vawani vamota 2 years zvatodzima asi 21 years I think dzadonza na ndichizikanwa ndakamendena level rangu ndakamendena zita ronzi Kapfupiro ende richiripo ndonakidza pane mumufesana masanga naye audrava bhazi ndoenda kusaidi rekubulawayo ndakamuitira drama paWevari primary kadoma atone vana asi pandakaita drama ipapo yakati pachikoro okay iyo zvekuita drama pachikoro izvi asi atomuri mukuru vamwe atone zvezvikuru so zvakabva kure ende nhamo chakanakira Kapfupi mai chinonzi nhamo kana basa nacho because yakatoona yakatodarika yanenge achiona nguva yacho saka muna First Street wapinda mweme zvikanetsa kuseri kwemashopisi kwega kunooneka sadza mazera kuseri kwemashopisi hakunooneka sadza okay kuseri kwemashopisi zori masadza unonga kampini machoja udzokerwa zvaperera so kuita paushingi hwekuti life inofamba yakadai pandinini life yeudzi Kapfupi haina kunitorera easy inondirwadza ndikaifunga inondirwadza ndatomira kubotswana chinotengesa macd on the GST mahala aperiya rakatengwa tichitengesa ratengwa zvacho mari yacho hapana zvabuda baba vana kuti baba vaenda kubotswana kutengesa macd zvezve
chakabura hapana adzoka tichema tuchizoka pano titambire pabva kuBotswana amai vangu turita zvemafuta yakwanisa kusvika naye maona so ndinozwa kurwadziwa nevanhu vanotambisa art ndichipa kutenda was in London ndakabhuruka apa kubuda muLondon nendege chandakafarira ini kuti ndege ndatoipindawo baba wangu uchechewo mundege vanopinda asi ndakapupura nevapa namara Dubai London ndikanopa entertainment kuLondon ndikadzoka ndopana kuti ndati Mwari maita basa mandionesa nzvimbo iyo neart industry so asi ndine nharo nayo ndichiri kuuya wasarenda andisarende zvokumanya ndiripo ipapo kandikatonza 40 years ndiri pandiri level andiri robozi kachinja ndinoona senge inini handidai handisumuke handidoni level ndoramba ndiri papo mupaona nepanenge ndiri svika pari nazi zvanochamaripo pan 21 years right mukoma kapfupi matitaurira nhoroondo yenyu asi ndaona sekunge manyanya kubata kunhau yeacting pamhanzi zvakatanga sei kuti muzoti ndakumborwa magitari atangira zvakaita ndiri munhu dzimwe nguva ane zvinomutokonya but I'm not good music vanoziva ndo vatariri avo hama dzangu idzo ndinonzwa zvekuti bozi drama riya kutaura sematanda kuita ndinonzwa zvekuzere kuimba kutaura ikoko ndokuimba kwacho kunenge kusiyana bozi newakuta sekuti nokudhonza saka ndakazotenga Timna First Street vakaita hondo sendakuita seenda kunomhura mumwe wangu but kendikotaura aiwa ndisauraungana apiri right Timna First Street apiri mukona pane mutauni mune mabhawa anotandira vanhu vanenge vane vinodya sadza remhunga nechichichichi pane mukaisa kumabhuku neinonziyo kubatana marimba crew vanoridza marimba kuti kasanganisa marimba aya sabhuku chirona mombe dzingapera iwe chengeta chikwama cha baba chine mato marofa sabhuku tuchipakechi chapera patawirana zvishuwa dzendakabva tatova mari tatata mushuwa takamari tataiunganisa ndondo yemusic yacho tatapinda yakatangira kumarimba ndiko yakatangira tabva taona mari saka mumauva tanda ngatiuye mari kumba kwangu hakuna upfu yanai vapiri kuna upfu ndekwani tinoda kubhita chi shuwa ndakatora mari yevanataisoti chipa batshouse ndaona mari yakataisobva ndaidyoreka mari ti muchipepa padabuda takasonana so namakurwana vangu dai kopakabhana ndapinda kombi yegreenville agrenora yekumasimbi yakagara kubackseat ndagara nekufront tiri vamwe chete sikutaudzana mari ndakabata ndiri kuenda kwatikuenda dai so pane nogadzira marimba apa kamuchikoranga masimbi chipfuura takunaapiritsi saka ini ndavasiva vanhu vari kudzika kombi ari kumashure paridze vana tachi ndasvika marimba marimba imari yakati maseti mangani 4 masets ati rhythm bariton bass nekalid imari vandabvisa hafu vanonyora risiti ipapo asi apira pari kuya vasvika zvinoitira izvi ndabata mari kutara zvinoitira izvi zamadhara acho patanga vatobatomo pata panobuda nhingi pepeke kana rumba nonapira kusekerera ndikati ngatimikise zvinhu izvi marimba nedrama tikwanise kuti vanhu vafana kuita kuti drama vafana kugara pasi
totanga music tabvisa music daro tachoka marimba patatoasikana yainzi mambokadzi yakanzi mambokadzi ye vasikana vemambokadzi vaiva mambokadzi vasikana vaitambira marimba kubhendi rakafuta vayanza anani vekuenesia vasikana vai vaiti jeni kuti anzani the late Georgina kuti Georgina vakati Sita musikana the late again akashaya kubva kwati ava mainga mukatarisa mainga apo kana video raSaniseko vana vazive kuti ndiye aitamba vasiti musauraye vana chengetai vana vasengetei vagokura abortion is a crime amainga vanhu vaitotamba kutopafurana patatora naye patavaonombozi tashinga makuru yange yaparara patawaleya pamberi apo tadaro pakazonge vasikana mambokadzi vakatorera kugala takaita kubhindura first gara tapenda kubhindura yedu yenyika gara rayo pakati vasikana vayafuma mambokadzi tiri music industry chikanetsa again vatazobvisa marimba tabvisa marimba 1 vatasalita songe mukaisterera kuti pane kuti ukange nyama uchakanga waya muunza saundi ravira munonza kuti ndiye marimba kai ndingakududzire pairi anzi kubaka unofana kubaka zvinhu zvavanhu vakuru zvinonakidza because hapana zvangatanga ndega music yandisingandoiziziva kupi pane kuti ukange nyama uchakanga waya makare paruzevha painakidza vana mukomana vanasekuru vaita pachinungu yakandoko kuchakanga waya because kondo madhara acho zvinonaka ndizvo so vasadaro svika pamusic but zvakanetsa again first album vakaita debate kana kuti anzi ada kuita music ada kuti like Alec Macheso nevanhu vatasi mumataimboshanda nawo ndasvika pana madhara Macheso changu ndinguri unakidzirwawo zvangu iweni tadaro vazhinji avazive kuti album ramainga album rendechi 7 kune mamwe 6 maalbum ari mashuru asikatozivikanwa kuti kwairidza kuti ndikapfuperu asi yakazivikanwa ndimainga pachi 8 kana singarasika asi kune maalbum ana chocolate majuru ana kukanga waya ana songa kuti songa rudo ishangu chokati mudiwa nekuti haipfekwe pasina imwe yacho aisongo iri kugirama kune 7 zvichioma kudaro toti akati takapafamba pabva kunokwepeti kusvika kumasasa netsoka akabata magitari kunorekodha musina chikafu motobva makatakura chibage chokukanga kuri munodya pageti pekumasasa tafamba tadai taenda tadzoka kusvika mwari wakazonongopindira kuti ameni kuti aisongwe fanisongoenda samuvanafunga naye matipwetekaona majokozi ndangotamba uzongo ngati mwise zvimakomedi apa chiteneke tichiita matipwetekaona majokozi tatoshamisika nize yanzwika navanhu yatambirwa neruzhinji rwezimbabwe asi takaireza asi dati album takairezera basa pasi pemamangoni magidara sinachi magetsi zvaita over svika ingakapfupa kusensa music nechi nemadrama chino ichi chandakaona pandakanaona kuti ndidaro ndiri munhu anotedzera mukazotarisa music yangu inonosiyana pabiti asi mukantarisa cheche munoona ari Safiro Madzikatiri mukadoti ndizvo tila pahembe nepaheti ndisafiriyo Madzikatiri ndo pandiri papaipekana musingapangana usingazopabata zvakanaka uzikona tosiya magitari opinda muacting topinda drama topedzera mudrama imo tapedza drama iro drama pera takuiya ngatiimbe ya
tichipusha level zita ichienda saka ndotenda Mwari Ishe anoya kuti izvo anondipusha akusi kungwara kwangu enda akusi kuti ndiri muchenjeri asi kuti ndinogona asi chiwedenga anoipa pfungwa idzodzo variko kusvika pari nhasi. Muri Zimbabwe tirimo muchirongwa another level. Ndofunga muri kuzvinzwira kubva kuna Mukoma Kapfupi. Mukoma Kapfupi tine platform yemadrumas media fans. Saka pari zvino mibvunzo yandiri kubvunza haisi kubva kudrumas media, iri kubva kuvatsigiri vedrumas media uyezve vachifarira musambo wenyu. Wokutanga atizvo Mukoma Kapfupi ndiri kukumbirawo painterview iyoyi muite face yenyu yamunisa pakuekita ndisiroso face yao. Hanzi tikuda face yenyu yekuekita. Kana mukatombotaura something ngemuri kuekita. Inowera. Ngawe Kapfupi. Thingi pamwe yatomboya mukati machimo. Bozi kutoishedza face yavo ijume mukati mo. Bozi kutoishedza nenda pfeka futi zvimwe izvozvo. Inovarira wese. Asi ndingona kuisira face pa Christmas. Hanzi izvoni ko munhu anonzi Bulamafi aita vocals naye aripi haachaonekwe these days. And album rake rekuti Musoja harina kuuploada kumaplatform ake ese. Why panogona kuwana maadverts anomupawo mari? Okay. Totangana pana Bulamafi. Bulamafi mfano wangu aripo. But ndifuka pakambotanga chinhu chechingotenga zvimwe zvinonetsanetsa akaenda kuSouth Africa mari. South Africa but izvino nzakanza aripo akadzoka. Aripo kumabhuku. Munhu ukuti kana nhasi izvo kana mangwana kana akati ndakudzoka kuti ngatimboimba musongo andonguuya. Bozi syndicate bozi pakukama. Asi chanoona bozi pa industry bozi zvinofana kukura tese. Munhu usanofana kuita zvinhu zvake bozi munhu wese kana chiimba. Pa band rega muri 18 chizati mufana zati pane maband 18 ipapa muri band 1. Mapaona. Saka vakatombo tsauke. Vari kutomhanyawo nendima ichi. Ndima dzawo enda tiripo pakwasapota. Bulamafi pakwasapota. Mubvunzo wedu mumwe hanzi izvo musazokanganwe kubvunza Mukoma Kapfupi. Hanzi nyaya dzake dziya namarabha ndodzatiri kuda kunyatsoziva kuti kozi vainzi vainetsana kana kuti vari kunetsana pachinzi vari kubatirana mishonga. Kevio marabha yausukura Kevio. Kana kudzora speed. Another Kev kana kudzora speed. Tangashira kurumbidza kusvika. Yako hambu. Hambu ona kuna hambu helmet yangu yadonda. Ndajamba hambu ka. You see? Okay. Mubvunzo wakanakisa. Vari kunetsana hanzi vari kubatirana mishonga. Drama rakaita mishonga here. My boy. Mubvunzo wewe wakanaka bozi inotondishungurudza wewe. Ndemutsa. Uisa mushonga padrama kuti zviti. Alright. Kana kuti pakubatira mushonga. Mavai chanelo pakuda kuzisa ruzhinji rweZimbabwe kana kwese vakateerera mativi nese nyika waita kunze kwenyika. Mundiziva ndiri muna First Street. Takuta about 21 years ago. Takatangana Mama Trouble. Mama Trouble jeje ainza langiwe mufabeni. Mushonga anamboona kutora kupanda pale Zimbabwe nacho. Apiri jeje ma former members yeku pakanosumuka saronzi Kapfupi. Vanhu ivavo zvakataurwa izvi nenyaya mwangu marabha. First time atakataura zvinhu. Mama Trouble wakatofa chirombo zizaremba pari mushonga. Ini maonero angu pane makuriro kana munhu achida kukura. I think anotsvaga
way yekunobuda kubuda nayo Yekuita mbiri nayo. yekuita mbiri nayo kuita sei zvinonoipisa inini animaona asi ndakazvitambira zvinondisekeza boza zvavana zvisorese animaona uchata muroi muri vokuita sei patakaita madhirama namatraburi papai marabha was not there mwana mudikisa muarts industry ndini murungu wake ndindakamutora ndikamuti uya kuno achine mazino asati abva muna first ndinonda ane contract grammar andiwe kuno patasvika kwebva tasvika kuti baba takaitira pambazova tatobuda drama so mashoko evanhu aya amene kana tiipa mumwe wangu mondayataura asi akana mashoko tase bozi vakazviramba paredio ferere chechi yaipinda yacho ikudomboshava yakabvunzwa direct zvanzi mikafupinda yakuwadza reni zvanzi aiwa ane zvekwawo paredio direct vazofonerwa mukadzi wacho ndifunga mukadzi wacho akadamboza wechechi yacho ndaona senge chechi yaida kuda mbiri asi mabhidhirere ndaona mabig deals pakaitwa big deal so ndipazi marabha akabva aenda vanojoinana nemwe timu saka vaita dzini ndindimuita se ndikumujira mari yake kuti marabha kuti asumuka but mozati madhirama ese aya ndinonyora ukatiza usinganyora menako uchanoitei manje ukuru unenge uripo saka vana ndokumbira kuti zvinhu zvezimbabwe munichengetere marabha musamupe influence iyo ona ipape ndazodzoka futi akumuyamura ndini anomuroi wacho abva kuti akuzvitangira zvinhu zvake ene anotangira zvinhu zvake akanopinyura futi pasi pemamwe vanhu saka ndichengeterei mwana uyu chiona ipa paine mafans akanota zvakanaka kumutisha ndione yese chimbonanga akadai sosi yakapfupi makamukanganisira zvisingaitei ndo pakazorasika pai kuzonza kuti zvinhu zvazadhakwa akati machidhina ndiripo anzomando abdeni bozi ini ari kubasa kwandatizvavatidza tikudhakwa saka anza wakadhakwa ari mukombi wena napiri nababhalazi samene wadina nechimukombi nemunhu amene umando abdeni ndomakakasiyana akasiya nge 4 years and 5 years asishande nini arongo zvake ndopakanotimwa umando abdeni atimwa umando abdeni ndobva ndatozondomona muchipatara atimwa kudaro akanovhurwa kanotese yapo zanga atikuwara anga ari mawani kusvika pariri nhasi ndakazoti vanhu vangazozinga kuti manje zvinonakidza vane zvambo anza akafupa ukusirira marabha kumuregerera mubereke futi murume mukuru ndikumuregerera papi muri kuziva here kuti munhu akangobva ega saka ndikumuregerera papi music nakuti marabha yongomira apo yautambe chete vanhu achikukuona uchisekerera kuti apa ndichiimba hangu maobhamu ese yandini ndakavhuka mavhokals asi ndiyangu nemadhirama acho ese aya madhirama ndindokureta so mwana wedu ngava muchengete vasamuudze kuti time amunobvudza kuti ndiwe wakanyanya uri mukanda munamo achingobva kwandiri akutanga kuita zvakutonetsa nenyaya kuti kunyora saka hanzvadzi yangu wakutondirasa kwatakatengira inini satezvara wototengera iwewe ndiani mukuru murambe akadhakwa uchadiwa muri yezimbabwe tanga tamboita tichinwira mvura kakuitira kuti pauro pamboita pachipfava chandingade kukutaurirai nezvakapfupi ndofunga inini ndanga ndichiri junior reporter kuZBC ndopandakatanga kunyasoklika namai matraburu the late langiwe mufaveni sekutaura kwaamboita aiwa taisapotana zvikuru ndichivaburitsa mainterviews tichitora basa ravaita tichiedza kuburitsa chiedza kuvashambadza ndikatozombova manager zvazviri ndakatomboita manager wakapfupi asati atanga zvekuridza magitari tikaenda nzvimbo dzakawanda uchiri kutoendera nzvimbo dzatakaenda bindura Mount Darwin kwesoko kuseri kwegomo kumishumbi pozi
ndichifamba nawo vakomana ndichiti paipa ndinenge ndiri off tobva tabaya ikoko tunoita mashows ikoko asi mune chikwereti changu imi chipande because mashows ese promoter hapana chakawana hapana chakawana izvo aiwa tichachidzorera hatiti kana ndikambozoti une chikwereti nechipande kufara kwatiri kuita mhuri yezimbabwe tiri kuendera mberi nechirongwa nguva ino sekutaura kwandaita ndiyo nguva iya yamunenge muchibvunza mibvunzo yenyu yakasiyana siyana. Mubvunzo uri kuuya izvinezvi hanzi kumusha unobvepi, vabereki vako vapenyu here, une vana vangani, tombogumira ipapo bhozi mubvunzo yacho ingawani ingati jabu kumusha fudi manja alima maoko anorima manja alima manja alima maoko anorima. I'm from Malawi. All right. Tobva kuMalawi usalima ndo kumusha. Mabereki vangu mai ndo vachiripo nyakutumbura varipo. Ndara ndiye akatisiya vakashaika makore matatu apfuura. Izve muri yeZimbabwe chandingade kuudzai asati aendera mberi muyera shumba uyu vaira moyo manga manyanya layani dzasakana shumba nhasi mukomo chikara layani aiwa nyamuziwa tiripo isu mwana wanoreka chokwadi chaizvo na Japai aiwa vasingahware medzi vanohwara dzokuroiwa. Mamunzwa muyera shumba mamunzwa here saka hanzi izvo pawakaburitsa song iya yekuti kwamainga takanzwa kuti wakapiwa imba navamugabe ichokwadi here paya zvakabuda sekudaro angari makunga hazvisizvo zvakano nezvataurwa kana pamedia kana kuti munhu akangofambisa information isiriyo yekuti anzirika rakapuwa imba rikadai ende hapana pambopurumiswa imba yacho naitombogara yapromiswa hapana purumiswa asi kuti vanhu vakavhunduka nekuputika kwangaita album yacho nevidhiyo yacho kawanisei ndobva vati zvinokodzera kuti apiwe imba pakodzero iyo zviri kupiwa bvanzi apiwa imba. So vana mainga ndo madzimai vana ndine 6. Okay. Rudzi rwakura vakomana vasikana vakavhengana vasikana takangoita ipapo chokwadi right. Mubvunzo uri kutevera uri kubva kuna mukoma vanonzi Vibrant. Hanzi ko zvatakanzwa kuti waida kuzviuraya because mukadzi wako ange akuda nemumwe munhu ichokwadi here? Mashoko ayo chiti zvinotaurika pavanhu ka zvifamba kudaro haukwanisi kuzvivhika ende anzwa antaura nepamwe paanoda paipai ndakanotaura sekudai pane mufesi wangu vanhu vana kupabata right pane mufesi wangu ndandine mota yanga ndinayo vatandona swap tata swap mota indi vaita seina inonyura because iye zvanga zvamutsimbiro na the other side uzama madhiyo kutengesera na mota so zvakaita sezvanononoka chitsidzi chatatsakatsidzirana ndipatati aiwa ruzhinji rweZimbabwe akaita seyangu nonzenga but munhu ari straight ndipati aiwa ruzhinji rweZimbabwe ndionerewo ndinoda kumutsura kuti vazhinji vazive kuti aiwa vanhu ndozvakaitika kuti ndogona kuzvinonzvi ndaita kuti ndogona ndiri power kuti ndogona kukangana ndozikamwa ndosvika ndikazviurayira pamba pako noti kuti ndandazvira kuti mainga hazvinena mainga okay inawe motikari saka ndichinetsana nemupesi wangu asi tiri kuvilana navatesi zvitori mugroove mota yacho iripo yanga anononokawo achitikana pane chito chinogono chinowanika
ndizvo noti kuti mainga aiwa mudzimai uyewo yaka vanhu vanomukanda pasiripo ende 2 vachida kusumuka nembiri nezvinhu zvakaipa because ndakatomboda kutoti papa beta ndisiye ati yacho why vanhu vanga kupinda ndakaona ati drama nemusic zvakupinda mumba mangu alright azvidikamwe zvezvepa vanhu vanoshambadza mashoko akadaro ukapinda mumba makapfupi wakanganisira mhuri uda kunokukwadza mhuri iyo woita semainga seinenge pamwe ipfambi ndopandada kuti ndidzimuka ipapa inada kutotokata ndisiya nezveati imba yangu kuti inake right pozi vanofamba vachiita mainga vanofamba vachiita inde kuwareresa kudaro akawarerutsa azvidiwe muri kuzvinzwa kamuri yezimbabwe hanzi mashoko iwayo anga akanangana nekurerutsa mudzimai wangu hakuna zvakadaro right pane apa tine anonzi Mbada Bangs ari kuSouth Africa hanzi ko zvainzi akanetsana naShugeta ichokwadere Shugeta ndo alright ndamuziva hanzi makanetsana ichokwadere hanzi cause tiri kutoda vhidhiyo racho kuYouTube ratisiri kuona takanetsana papi ndiri pashati takanetsana papi bozi hatinetsani tonetserani ati yatinoita I think pane munhu anenge ada kukura zita ipapo kuti achida kushatisa zvinhu ida kushatisa zvinhu bozi madrama tinongoti Shugeta hatishandi tese right tinoacta tese like zvoita kuma-Nigerian movies unongotora mayazuka kutora nanani ana Mr Bones vachingomita bozi kumikisana kwema-artist kuti anzi kunetsana Shugeta nyandizizive asi hatikwanisi kungopindura ipapo tongoti zvamanzwa ndizvozvo kana muchinyepero vanofana kubvunza isusu muri kuzvinzwa kamukoma Mbada mukoma Mbada vaendera mberi vachiti hanzi ko zvigure ichokwadi here kuti wakambozvitamba zvigure ndikapinda zvingoma Mbada zvigure hazvitambwe hakuna zvigure hazvitambwe zvinoitwa sei zvigure chigure asi ngavataura kuti ndakajoina okay rinove dzinza rekwedu iri culture yatinonamata nayo kubhilivha nayo kuti seJerusarema uita chivanhu ndo chinoita kumusha izvo sevane this time kuMalawi munhu wese mwana mudiki wese semukomana unofana topinda zvigure wapinda zvigure bozi unokwanisa kusangana nacho anytime kuMalawi senguva inoida sovakurwa makuwa apo ita sese saka unongwa kutadza kuenda kuchikoro saka mutemo kuti unofana kujoina nyawo bozi paunongofamba chibuda apo chasangana nacho wakutotiza upinda kusangana nacho wakutotiza saka it's a culture yekwedzinza rekwedu alright mubvunzo wavo wokupedzisira hanzi ngavatitsanangurire kuti ko ana officer Diniwe vaakaacta navo kare varipi nana Nyimo ndikatanga nepana Nyimo Nyimo Adelaide vakatisiya vakashayika Nyimo okay Diniwe ariko ndakanzwa iko zvinhu zvari kugara kwaBobo Gazebo ndokwaari ndichinopindira ndakadai so vanhu vaiva munoona pamadrama akapfupi kungoti pakambani yakapfupi was a company Kafupi Investments nemamanagers zvakadai vanhu vanoonekwa nevatsigiri vaiva havasi vangu vanhu vekuti dzimwe nguva ari kuita drama saofficer Diniwe ndisati kuti mubhendi muye mune mabhendi 8 so vazhinji vano inini ndiri bridge pandiri zambuko rema artist amukuta naye zvangu pano ukauya wakamhara pasaidi pangu ipapo chiacta tiri panapo mbiri unoiwana bozi vanani vakatasainini sando dzenyu shumba ndotenda shumba maona manje aiwa saka havasi vangu vanhu vaishumba ndevavo ndivo vatsigiri ini ndiripo pakuvarakidza kuti Shugeta uti ari bridge aenda unozvionera mberi iko
marabha uyo zvinoona mberi saka ime bridge rekuti ene ndine moyo wakanaka kuti handina godo ndinotopusha munhu kuti handi kana kunoporonga vachi wamberi saka fupi ze bridge vane maarts yanozoona zvinoda kuzikamo sei anadhiniwa mutarazvo vakadhonza madhirama zvichiramba ndinatozoona kuti yakuno nyimo zvatangasinzi aisanzi nyimo nyimo aizviti ainzi London ndikati naye London zita yaro rinoboosta here arite ngotsvaka nyimo zita imwe rakangodaro manditaure zveLondon zvingori ubvira ingonzi inonzi nyimo shovhe papa bom kwakutona nyimo zvafanira izvozvi tine mamatisi ari kuizvozvi because ndingaweti mutangura tokuita drama tokukanda unofuma gurupu rako uchienda uchiuyapo gurupu rako uchienda adzinda dziri chikura but mobhilivhere izvozvi kuti like something like jalpraise muzati randichimbakai muwasinda zii muza ndakamubereka here mune pasavira ngukapfupi amai vake ndindatazva kwai kumusha kwavo kumukuni ini pasitori asati akutombo amai kwatibvunza nemwanangu zvinofamba here ndikama musacho handi bridge mariona most of apa ukayambutsa munhu akabva anoti boom mona pano zvinotendwa ndipana kuti uyapo watsamira apa ukaendawo kana une bridge dzakanaka enda shumba ndingangouyawo muyai saka it's a bridge ukabvayo kufuti papapa ukaendawo ukanokanyawo amene ako asi ndakutambidza kuvanhu because ndine hama dzangu idzi naJapraiser ukanyatsoita seya maita madrama maita mhanzi chii no naJapraiser ndaitofamba naye mashows mashows pavanhu vangu vandinawo vai vanova vari kutobvunza ndo varungu vangu ndaiti it's not easy because ndini ndakavaunganidza ndega vakarwadza kuti vaungane vanhu ivavo kuti vazonge vachinditeera so ndobva ndati uyaone chipo chako uyaonekwe nevangu it's not easy vamwe vanhu vane atsindasiri vane godo vane kuti ndikurakidza vanhu vangu vandirwadza kuona so tamashows kungundu chiredzi kupi mukadatasa seserei ndakatanga ta club na Japraiser asati aita makolabhu naomwe semaimbi vakaita naomwe manje so kuti here uya uone madamburo ndiyakaimba here ngoma ndiri vakomana naangoma gumbakure asati atombone mbiri zvazoimba naSulumani tandabva tatombofamba naye because ndisavira wangu zvachitisavira mukuru haana godo but pautaura ane 1 gig pautaura anoremerwa mukoma Japraiser uri kuzvinzwa hanzi une 1 gig savira wangu ndomuda zingati murume aditika saka ndofunga ndomibvunzo yatumirwa namukoma Steven vari kuSouth Africa hanzi ndiwo anonzi Ruzvidzo Junior. Mumwe mubvunzo wangu wabva kuna Mbada sekutaura kwataita, mumwe wabva kuna Clinton. Ndo mimwe yemibvunzo yatapiwa zuva ranhasi nemafans eDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Asika zvaitika vadiwa vatariri, maive kumba maive kwangu vari kundichonya hanzi izvo, saka matoshinga here baba mwana kuti ndiende ndisina kumbotaura, saka ndada kuti musangane nawo. Tabonga balaleli ukuthi kaDaily Lathi njengazonke izisuku mina ngu-Opha Mpofu. Namhlanje phela sihlezi lo muntu owathi sikhula sisibancane samthole khona esihlekisa oyehamba egqoke half short and half trouser, half short and half t-shirt. T-shirt or shirt. Makalika.
tiripo makasimba mama tiri takasimba Naiga. Munogona ndeverere because inini ndemundevere ndinonzwa asi kutaura kunonetsa linjani siyaphila linjani vanja navanye vayapile umpati ntambo okay njengoba la ndizibonela ke siyathaba ukuthi kade libe lilathi like siqasisho yethu lisizwa konke ukuthi uKhafufu waqalisela ngaphi abantu ayesebenza lawo labantu abancedisayo ku-music industry lobuhlungu lobunzima ahlangana labo ukuthi ezefike ngalesi sikhathi ukuthi wafika njani. Mina ngu-Opha Mpofu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Ndokumira kuti moti don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Yes, don't what did you? Don't forget to subscribe. Okay. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Okay, ndagona kachirungu. Tajala chirunguri daga. Mukoma Kapfupi. Ndoda kuti Visai Cape ndo chekutanga. Okay. Tudezo. Kuti wanyaso kuona. Wanyaso bokola. Senda daro Shumba. Takanzwa kuti Kapfupi warwara akufa. Makurwara ere Shumba. Masuka yo inini akatondishoka uyu. Asi hapana masingarwari. Urwere hwaitaurwa ndakanodaira foni ndiri kucheck up because ndinosimbirwa nema-acids asi hausi kurwara kundosimbirwa nema-acids chinove chirwere chimwe vanozombosimba kunzwa musoro kurwadza kana upenyu hwake hwese so inini nema-acids ndibva patora zinzi Kapfupi arwara adaizvizva ndatashamisika pamidhiri atorara aiwa chinhu chingondinetsa ichendeve kubvira nekubvira mashoko ekuti mafanzi akatoshoke kuti kuchicha kuitika kana ndiri boyini mazvinzwa muri kuzvinzwa kamuri eZimbabwe hanzi aiwa bolato nditori bo zvakaipa zvakanyanyisa. Mande zvipi zvamuda kutaura pamusoro pebasa remwana wenyu? Inini ndoda kutaura pamusoro pebasa remwana wangu. Basa remwana wangu rakanaka. Asi mazuva ekutanga ndaitomboshora nchiroti nayo Fred unonoswera kuna first uchiita kunge mugundu uri kudaro ndichishora but nekufamba kwenguva ndakazoona kuti zvinhu izvi zvinenge zviri kuprova. Tafamba ndizoona aiwa zvinhu zvaakuita. Asi iye zvino aiwa ndoda kupa kutenda kuti basa remwana wangu kana inini ndakuzikanwa munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika nenyaya yaFred Manjarimo nebasa rake raakuita. Ndofunga pane drama kashoti drama kakamboita kanzi Makadiko. Inini ndakaiswa padrama ipapo. Iye akanditi Makadiko. Inini ndichimupindura kuti ndiripo. Iye akabva ngoti kundiudzawo. Ndofunga kaningi kako kakafamba. Kuti kune makomborero. Kakafamba. Tikatouya tikatorwa nevanhu pano tikapinda mutaundi mumashopu tikanoita hameno zvataingoita imomo tikauya takagukuchira aiwa takapiwa kana mari takawana. Saka kwese kwandiri kufamba ndikangofamba chete vanhu vangonzwa kuti Makadiko kundiudzawo. Saka ndofunga vanhu vazhinji vakundiziva nenyaya yaFred Manjarimo. Asi ndiri kufara pabasa rake remadhirama iroro. Tingati pamakamuzvara nevamwe vana chipo ichi makatanga kuchiona rini? Makazviona here mukukura kwake kuti ane chipo? Ndofunga kana une vana vako pamba uchichengeta mhuri yako unotoona kuti mwana uyu ari kuita zvakadai. Pakutamba pai kumahumbwe achitamba mahumbwe vana vanooneka kuti mwana wangu uone zvari kuita. Kana chamba mwana chiri ndoda kuita baba, mumwe ndoda kuita amai, mumwe anomira pagedhi ndoda kuita imbwa. Mukacherechedza mwana iyeyo kana akura
anongokura iri imbwa. Asi Freddy ndikurangarira paakakura aive mukomana ane musikanzwa, but musikanzwa yake waitoona kuti musikanzwa iyi mwana uyu pawe remangwana pane cheuviri chandichawana. Akandinetsa but haana kunetsa dzezvekuti anzi ndoda kuita imbwa, aingoita zvake izvozvo izvi. Saka nanhasi ndo unoona Freddy. Aiwa, tinotenda zvikuru. Makadii muri yeZimbabwe, rangu zita anyway mukumaninga weBlack Spider Media Production. Ndiri kuita maprojects na mukoma Freddy Manjalima. Maprojects yese unoona kuti hazvizi zvechido ndezvechipo. Because there is a time munoti muri kuita maprojects mapererwa mukufunga kuti shoti redu ribude rakadai so toita sei. Unongoti ayo mirai. Right. But dzakamera. Imbomirai kundikata pane time yokuti kana vachita maprojects vanototi haufani kutovakata vakontinya neshoti ravo kusvika rabuda the way yavanenge vachida. Nyange uri kumashure kwekamera iwo uchiwashuta. There is a time again yavanotokudza kuti zvabuda mushe rapo. Uchitotarisa vanokuonesa kuti apa matura apa nepapa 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 nepapa. Zvinhu zvichibuda zvakanaka. Munhu wekuti anosiyanisa zvinhu zvekumba nezvinhu zvemuact. Anokwanisa kuexpressa zvinhu zvake sekutaura kwavamboita pakuachiti Freddy Manjalima nakapfupi. Zvitori zvinhu 2 zvakasiyana.